ndakumbira kuti utaure muchidimbi chakaita kuti umhangarire Stephen Diani. Utaura pasi, pagara pasi, utaura zvinonzwika. Sorry. Ndauya mudare rimwe rikanokwana kuita nhasi rechitatu tichitongwa nyaya yedhudhuru rangu munda. Judgment ndichipiwa, judgment yekutanga handikamuipiwa, ndakatasungiswa ndakupolisi. Judgment yechipiri ndinayo pano, iri judgment yekunge ndasungiswa anonzi Munyaradzi Murira, angari anova mwana wanyakutitengesera munda, angari saka, angari baba vaMunyaradzi. Around 2014, 2013, baba vaMunyaradzi vashaika, ndakaapproachwa naMunyaradzi. Zvikanzi kuziya here kuti baba vangu vakakutengesera dhunduru ramai vangu. Wakadi kutaura vari vapenyu vakasangana patakisho. Akanditoziya here zvakakonzeresa hondo munyika, inyaya yenzvimbo. Ndikati hayi handisore ndinokuita hondo nevanhu vakasiyana yapera nyaya yakadaro. Akazondiitira court order, masummons, kuti ndiuye kudare nedzimhosva. Ikatongwa munda ndewaChinyemba anovandiwata zvikanyararwa. Chanyatsonetsa nhasi chaita kuti muuye chii? Chazonetsa chazoita kuti ndiuye nhasi, ndakazoona baba ava vauya vakatanga kusvika pageti pangu, vavataura nyaya yekuti dhunduru nderangu ngadayi, vachiti vakatengeserwa naMunyaradzi Murira. Ndikati ai ini ndine masamunzi, kati munda uyu wanga uri waMunyaradzi, kana masamunzi andinawo akaitiswa naMunyaradzi. Chazondishamisa ndechekuti vakazouya vaakutizve munda uyu ndewangu, vakuya netractor vakurima. Ini ndiine court order specifically given kwandiri judgment. Munyaradzi anonzi Munyaradzani Murira. Okay, zvakanaka maitai. Chakumbira Stephen utipo ruzivo rwako maererano nemhosva uri kupomerwa. Natendi ndinoremekedza daro rino zvikuru rinotenda nemukana iwoyo. Takamudonzi Stephen Diani. Chinhu chekutanga chidaida kuti ngogadzirisa ndakanga hanzi ndakaenda pamusuwo wavo padhoo ravo, handisi kuzvidakara izvozvo, handisi kuzvisiva izvozvo. Chinhu chandinoziva ndechekuti vaMurwira Matthew vaigara kuchigeza, ndaizivana navo mhuri yavo. Chakumbira kuti mungonanga pane dambudziko. Zvanzi uri kutora munda wemunhu, ichokwadi here? Kutora munda wemunhu here? Dzimwe nyaya yachinoda kuti munyatso. Pindurai zvandabvunza. Pindurai zvandabvunza. Kurobi Chinyemba ari kuti muri kubvuta munda wake, ichokwadi here? Handizvo kwete. Okay. Munda ndewani? Munda ndewangu seisi wakandana patukuita nekuti ndewako wakauwana sei? Ndakaupiwa navaMurwira Matthew Murwira. Wakaupiwa rini? Wakaupiwa rini? Muna 2014 na Matthew Murwira. Waikupira chii? Vakarwara baba ivavo. Panguva yacho iyoyo ini ndaiwirirana nemhuri iyoyo, ndine ruoko rwandakaisa pakubatsiridzawo kuenda kumabhiusi kuchipatara. Vairwara nemakumbo. Ndiani wakarapisa? Ivo vanonzi vaMatthew Murwira. Ane pamakanyorerana here? Hapana patainyorerana. Kwete. Okay. Yes. All right. So, musi wandakanoratidzwa nzvimbo iyoyo. Igore ripi? Zvinhu zvacho zvakaitika kare asi. Zvegore ripi? 2014. 2014. Yes.
Matthew achanga achiri mupenyu. No, vanga vasisemu vapenyu. Saka akazokupa nzvimbo ndiyani? Ivo ndovakandiratidza vasepashaya. Muna 2013. Muna 2013. Okay. Muna 2014 ndopandakazoenda ipapo namunyaradzi. Ane vanhu vemwana wavo. Vachinondiratidza kuti ndiro. Saka 2013 wakangoudzwa kuti wozotora land. Hauna kuiona land yacho. Wakazoiona 2014. Vakanditaurira. Zvikanzi kune madhumbu anofana matatu. Iwe uchatora kudhuze nemakuva. Sekutaura kwavakaita ivo. Pane makuva. Asi rimwe rainzi handichaziva charamura ida rimboita neinterest nezvandaudzwa kuti rangu riri padhuze nemakuva. Asi panga pachinzi anga ari 3. Ndobva ndapiwa ndatora ipapo. Ndakuita action ndakavaka zvandakavaka ipapo. Handisiri kunzwisa ndepekuti 2013 wakanzi wozotora dhunduru. Hauna kuriona. Yanga ingori promised land chete. Wakazosvika muKenani macho muna 2014. Wakuratidzwa namunyaradzi. Okay. Ivo vakanga vachitsanangurira position. Vakashaika rini? Nzvimbo yacho. 2013. December. Okay. December. All right, it's okay. What hapana pa chamakanyorerana? All right. Ko kunobvi nzvimbo wakaiwana kunani? Baba vamunyaradzi beyangaisa patakatangira. Baba vamunyaradzi iye Matthew Murira. Matthew Murira anga ari munhu wakandifambidza naye seshamwari. Achisenza paadhibheni. Ndichitomutakura kuenda kubasa. Kuuya kumba. Ndikazaiwa nemadhumbu angu atoda kutengesa. Nekuti nyaya yekuti ndiri ndiyanga ari sapo. Asi ndaakuregera kusabhuku nefiction yemumba. Ndikati zvingaite kuti utame musha ndikazaiwa ndikutengesera madhumbu angu. Ndikadaiwa zvakanaka. Ndakuenda ndega kunovabhadhara. Ndakaenda nemutsisi. Ndakatanga kutenga rekutanga. Pakati vazotanga kurwara. Pane pamakanyorerana? Tone? Ndakangenda papatakura 35 years ago. Okay. Ndototanga kutotsvaga chaiko asi paripo. Nechipiri vakurwara zvaari kutaura. Vakauya kwandisi. Ndanzi ndakataura kuti ndakutama kubva mumusha. Ndakaenda kugara kutaura ndavhara. Vanhu havasi kundida musha hatichaona. Ndikavatora ndikaenda navo kuBelvedere nemota yangu iyi. Vakazvotariswa mumaziso. Zvikanzi vakapuwa magirazi vanogona kushaka kuti vaone vanyatsoona zvakanaka. Tichiri pakati penyaya iyoyo, Munyaradzi ushu nevamwe varume vatatu vanoti Godfrey Fumanei naBernard akafa. Vakabva vaba kumba kwavo, vakapa mapatsi emotikari yeP5 ndobva yatorwa naMunyaradzi. Ndobva vanoipfutsira muyadhi mavo isirinda iyi nemapatsi ese kubisa chipara pamusoro. Saka inenge ndaudzwa kuti ndozvaitika ndakamanya kupolisi. Ndikatapirwa zvinhu zvakadai. Ndochiita sei? Ndobva ndachinoona baba vaMunyaradzi ndikationa zvaikwana nevana. Zvikanzi Prode iwo nevanawo. Zvinoitika. Munyaradzi akabhatisa kumusha. Ava vamwe 2 ava ndibva vabatwa nemapolisa. Ndo vakazonotiratidza panga paiswa zvinhu. Uye handazokumuona. Magariro atakaita ndasingamuoni. Ndakazonzwa kuti aakusenza kuzvidhina. Unokukanya zvidhina. Ine ndakazotora godhi Fumanei kuenda kunobhadhara. Vakuti hatisiri kunzwa zvakanaka. Nyama dzaipa kuzengesa 2. So I drove tikaenda kutoka saka tichita sei. Kanzi nini kumusha handichauyi kusabhuku watorwa neanonzi Matigora. Ndizvo baba mukuru here kuna Munyaradzi. Asi zvatakapedza madhunduru mangani? 3. Asi ndakatenga stages. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind.
Asi unoda kuti ubude ndauna mamubhega kwachinodwa kumoto. Ko Christmas yasvika ikaya sikana gore rese tiri pano todyira futi Christmas pano. Ingazvanyasikana. Ini ndakatokukone munin'ina wangu. Zvinondashaya kana wakusira pamba. Munomboziva kuti nharaunda yedu imbavha. Mbavha dzarura. Isu pano takatodaidza magati eZC Security. Ndiwari kutosara akatichengetera musha wedu panapa. Shuwa here asikana. Zvekutoti kana uchitoda izvozvizvi kuti usare wakachengetera pamba pako, unotovafonera izvozvizvi pa 0773 919 073 vanouya. Zvino isi zvakutodaka imimi mbinga. Isana mai mumu tingazoiwa nepi mari yekuvabhadhara. ZC Security izvozvizvi ine maspecial offer efestive season yatiri. Alright. Zvekutoti kutovabata izvozvizvi, aiwa mitengo yavo yakanakisa kani. Yakanakisa. Saka rega ndibva ndatongonofona izvezvi ndinodyawo Christmas nehama. Vabate kani mai munhu. Alright. Hamai peshe uchiri pano? Ndichiri pano tandadona. Gitara negitara here naiba peshe. Munoziva pamba panapa tiri kusiya paine ZC Security. Kana uchisiya pano paine ZC Security unoenda kunhu kwako kwese uchifara ukasununguza kuti pamba pari right. Wapowa saru kupwere nagadi. Hapana kana problem boss wangu vanakidza this Christmas. Alright. Saka ndinega ndibva ndatonofonawo izvezvi. Dai matokasika kuenda boss tokudaidzirai gadha kakusecha yawe. Nei baba peshe. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Tone makotoda munhu kuti munawo. Taurai izvoimba. Taurai. Okay. Chinhu chandinoda kutaura ndechekuti handikuziva kuti baba ava simba vanoriona kupire kuzvidzadare reishu yakafanana neiyoyi yatikamboita yakaitwa nekuti ivavo vakakuita kuti vakaratidza kuti vane kuti vakatiretera vakadhisitoya zvinhu zvandakanga ndavaka vakaparadza simendo vakaparadza zvidhina zvakaitokota kesiyo vakaenda kupolisi musi waifanirwa kutonga haina kutongwa kunana 15 July yakazoveko musi wa27 or 29 yakazouya pano padare pano nyaya iyoyo yekudhisitoya kwavakaita zvinhu yestendi iyoyo ikataurwa nezvayo dare rakanga riripa rakagara musi iwoyo ikapasa judgment ivava vakanga vari musungwa mukati memaoko emapurisa vakapasa judgment mapurisa vakanga varipo nekuti vakanga vachida kuti yapera iyoyo iende kupamajistrate kuti vanopindura nenhau yekuperetera munhu futi aizvine zvatisara zvefuti tisara zvekoaendei nyaya yefuti inotongwa yakazvimiririra tinoza kuti muridzi wenzvimbo zviyani. Okay. Right. Judgment yakapihwa musi iwoyo sekugara takaita saizvozvi yakataurirwa zvikanzi iwewe okay wati une madhimno 3 chisiya 1 racho iroro rauri kuti anzi ranga iri kupi judgment iyoyo. Judgment iyoyo inini handina kuipiwa nerumoro yakangotaurwa kupiko imo muno mudare muno pano gore ripiro 2014 musi wa27 or 29 July ndakambotaura zvakare last week patikauya pano pakesi yedu ndikati saka handisizoziva kuti iapiwu here kuita murume uyu kana iri apiwu inomboita apiwu yacho after how many days. Yes, ma'am. Imini maveitira document kuna kurwara kuna azofa navo panyara ndizvo zvozvinema zvinonyorera kadai tine hwasi document ravakabata hwari nhasi kunongatongwa pano hamuna kana document yakutongwa kuaenda zvazova ku23 kuneva kuti nyaya dzenyuka hadziko anowina ane memba asina memba anowina sei sekuti ugowo tinoona kuti ugowo ndaida kuti ndipindure hatina kumboziva kuti tichasvika panguva yakafanana neino panguva yatakaitaura nababa ivavo kana kuti tichasvika palevhu yakadai taingofunga zvinhu zvingoendeka tseredende semukurarama
muchivanhu chevatema. Imimi makavatarisa bani kuti tivaende kunorapa. Chamutenge chimweni kuti makarapisa baba. Uya ane bepa rakanyorwa kuti 4 hectares kana 2 hectares. Maoneo mega dai kuri. Ane bepa rakunzi 4 hectares ndiani? Ava kuti vane bepa rawo. Imimi hakuna kutaura zvokuti ndakarapisa. Hapana kana kadhi rekuchipatara rake ramakabhadhara kana risiti yamakabhadharira baba. Hatisi kurapa zvinokutaura kuti makarapisa baba. But maisanyora pasi. Pamainoteka mishonga maisanyora pasi. Amen, munao Sawira ilimi. Mune Sawira. Sawira, right? Muna Sawira. And kuri mungavane input pamusara pa Sawira wenyu kuti ngati ndifiyore pa nyowe pasi. Zvakasiyana nekutengeserana motikari. Sawira akataka zvakadaka. Yes. Sawira ari kurwara, ari kufa. Sawira ari kusa Sawira wakafa. Koma iti vana vati vatazorota ukosei. Iya nhaka yasiwa nekudhaka. Inoda kuchadzana nanyaradzi. Nyaradzi akaziva zvavaitira nababa wake. Anototi madhudhu ababa wangu dhaku. Iwo kuti madhudhu ababa wangu ndakavarapisa. Saka kunyorerana kwakadii kwakakosha. Nokuti dai nhasi tikupupura. Hatiti dare rino pakatoka tikasvika kubuda kwedu zvakatosiyana nezvekuruta. Testimony yangu iri panapa. Mwana wacho mwana weropa rababa vake vakanga vatidzidze kuchengeta utoro hwakakosha. Yes, muna 2014 kana yakatonagare ainyorwa madini ainyorwa matatu muna 2014 katiri mundare ainyorwa matatu semusina kuiwana nokuti mati zvakangotaurwa nemuromo ipo paitonyorwa matatu kana madaro runyoro rwekurenyura mina rwetarisei aiwa zvinenge zvinazingotakaita zvinasingezvitakaita sana vanozvwana seakadzanie kunozvwanaaakandikorekeneimeno kuti ndasvika panzvimbo handisiuziva kuti zvinofambiswa sei taudzwa pronouncement ndakafunga kuti inogutsa kuti tine saiva baba havana kumbonetsa makore ose avo vakatozonetsa gore rinodaita pakaitika pasamaitaurana navanhu mabini handina kumbowana mukana wekutaurana navo pakaita ndingimunyaradzaari makufani pakambomona haana kumboinifomva zvachese anga asipo ndiye mumwe aitogumbukirwa nababa vacho kunzi iye inorapa munini vacho zvakazokonzera kuti baba vake varelinguish sub iri nyaya iyo iye ndikatomupa mapepa erural act achifunga kuti pamwe ndiye akuzoita sub ndakamupa mapepa acho ndakatonatenga kunokuti ndikamupa akaverenga ndakumenge ndine friction namunyaradzi ndosaka makaona handina pandakambomhangana munyaradzi kana kachese pavakauya pekutanga nemuri yese mabvutsa mambo vatibatsira kuti tofamba sei kurwari tokumbira mutibatsirawo kuti tofamba sei right dare nyaya inoda kuti tinoiona mushauri wagutsa iwe Steven iwe Krobi unozungudza dare rinozungwa nekudzimwe chete kudze dare rinoita $60 $30 inobviswa nemumangari $30 inobviswa nemumangari osungudza dare roya kunosha motiratidza nzvimbo yacho iri kunetsa yacho nekutaura kwamuri kuita nevamunofungidzira kuti vanowane umbo pamusoro pezvakaitika vange varipo nasabhi current anga aripo zvakare dare ndichuya iko pano ndine nyaya yakapinda mudare 2014 itika riri samon rakatumwa namambo shamora 2014 munhu akanga akamhangara ainzi bhii munyaradzi murira edifemili andikira